Amuri yeZimbabwe muri rudadiso. Nhasi rimwe zuva. Nhasi tauya nechirongwa Another Level. Munozviziva pachirongwa chino tinoita tichitora vaimbi vedu tichivaunza muchimbosangana navo. Vamwe vacho mune mautofungidzira kuti vakafa. Uri mupenyera dzadzi. Hakuna chitunha choburitsa mazina akachena siya. Alright, kuti veruzhinji vakuzeka tanga nekungowapa rwiyo. Imi munoti Mwari havazive here, kuchema kwenyu Mwari havakuzive here, naizvishuwo zvenyu Mwari havazvizive here. Imi munoti muchiti munoti, aha, imi munoti muchiti munoti, Mwari vanoziva. Imi munoti Mwari havazive here, imi munoti Mwari havazive here, zvishuwo zvenyu Mwari havazvizive here. Ya, hanzvadzi yatinayo pano ndakatanga kuzana naye ndiri kamupfana. Irangu ari kamupfana futi. Ya, tanga tiri vapfana. Chokwadi. Takatanga kuzana kare ndo vatinavo pachirongwa Another Level. Ndotoziva vanhu vakuti mupenyu ndozvatinoita isi tinovatsvaga kusvika tavawana. Uyezve zvanga zvisiri nyore kuti ndivawane. Mapromises akawandisa. Regai ndikuudzei vange vari palist revanhu vanonetsa. Ivava Sulu, Jakata, aisarenda. Naizvozvo ndovatinavo muchirongwa chedu zuva ranhasi Amanda Sagonda. Ndinotenda nekovanemi, mufaro wangu mukuru kovanemi, mhuri yeZimbabwe, ndoramba ndichikutendai nekunditsigira. Veruzhinji vangadi kuziva kuti anonzi Amanda ndiani, akazvarwa kupi, akaenda kuchikoro zvipi, akatanga sei zvemimhanzi, akangozozvisiya. Muchiri kuimba here? Kuimba hakuregereke, vatomuropa hazvibude. Alright, vaudzei. Amanda Sagonda mwana akazvarwa kuMufakosi muna 19 chakadaro, vakadzi vazotaura zvavo makore. Ndakakurira kuchitungwisa, ndakarezwa nesingle mother, ndikazvarwa ndine vana vatatu vanonditeera masiblings nechirungu. Mukuru wacho musikana wandogara naye, koti mukomana mudiki anogarawo egata, ane mhuri dzedu tese. Ndakatanga kuimba ndiri kuchikoro. Mama wangu anondiudza kuti kubva ndiri kucreche ndaive munhu anga akangwarira singaite kumaarts. Hapana aindipfuura pese pandandiri, ndaingoita zviri outstanding. Ticha akandidzidzisa kuti dotutambe so ndaizongwerekana ndaita zvimwe pacompetition zvaivahwinisa. Saka from there primary yangu ndakaita kuchitungwiza ikoko pazingeza 8 primary. Ndaive ndiri mukwaya, ndaive ndiri mupercussion, traditional dance. Ndaive munhu wemaarts from kudhara. Secondary ndokwakatanga nyaya yangu yekuimba. Ndaenda kunonzi kuScripture Union kuno vanoziva zvekunamata. Ndiri kuScripture Union ndaifarira zvekuimba. Saka ticha wekwaya akanzwa nevanhu kuti kune musikana anoimba stereki but hadi zvekwaya. Vavauya vavandikumbira kuti mboya kukwaya. Mazuva akaitwa national anthem simudzai mureza wedu weZimbabwe. Ndopandakatangira. Pandangotanga kukwaya, I remember that competition, pane masongs andaimbiswa ndiri 1 part inofanirwa kuimbwa nevanhu 10 kana 5. So from there vanhu vangoti dai warekodha. Pandatanga kurekodha with the help of Baba Mechanic Manyeruke ndichitori mudiketi 17. Pandaita first album yangu ndine 18 neGrammar Records ichibatsirwa naManyeruke. From there handakusomira 2021 ndakumetro kwandaburitsa mahit song akaita ngana Jesse number 1 ananyengetera. Ana Mwari anoziva kuma 2003. Svikirawo ndaona kuti ndakuraka. Handi munhu ava anongogara ari mudiki kati kati mboendawo kumarriage pamwe tikusaririra. 2006 ndakarorwawo ndikachata. Then ndakabva kunoku ndikanogara kuChiredzi. Papo ndopakatanga nyaya yangu nekukanganika kwandakaita nevanhu. Apa kuchipisa sei Chiredzi yacho? Ya vamwe tikati maskini edu akangojaira kuno kuchitungwiza kumusha kwatakajaira. Yeah, it was really a tough time for me. But I thank God for the grace. Ndakatodzidzawo zvakawanda zvikoko kuChiredzi, and I think ndakasiya ndaisawo impact yangu ikoko, because even though it wasn't popular zvemusic nemashows,
ndoda kutotenda ex-husband akamaneja kundiitira mashows ikoko. Tikaita mashows vanhu vakatanga kushamisa kuti zvinotoitwa kuHarare zviri kunoko. And it was like that. Then 2007 ndadzokazve kuno. Takumboitawo zvevana zvekurera mhuri. At the same time tichitry kusumudza zita ranga rakanganika, but to my bed zvinhu zvanga zvachinja kubva pane zvandakazvisiya. Up to now I'm still struggling kuti what can I do kudzokera paya pekuti ndaitadzawo kufamba muroad ndichingonzi Amanda ezvinezvi ngo Amanda inika vawanda ma 2000. You see zvoti unototi kaenda kune imwe nzvimbo vari kuimba kati Amanda Sagonda vanoziya zita nekugugula, but then kuti vazive kuti wizi Amanda anoita zvei havazive. Tisati ndanyanya kupinda mumhanzi menyu matsanangura yenyu rwendo rwenyu tichazopinda mumhanzi, but pandine question napo ndepekuti unonzi Amanda Sagonda vana takwamutare ndokumusha here? Kwamutare ndokumusha kwangu, ndobva kwamutare kubocha kwachiyadzwa kungoda uko ndokwedu cheko. Bozi nini pandakamboshandira kwamutare nendaunzisa neshamba ndikati aiwa neshamba ndiye atori kumashure uku, saka NE uyo musaise sawo zvikanzi aiwasa neshamba zvineni ndirisa manyika chaiye ndinobvira obhuya. Kwamutare makasimba here vanhu vekwamutare? Aiwa tiri kufara anzi alright, just taura nezvana waso time tingaende off topic, right? Saka pakutanga kwenyu kuti makuredza mimhanzi mataura background yekuchikoro nai kuzotanga kuti ngiringiri chaizvo kurira paredhiyo, when was that? Makatanga nesong ipi? Ndakatanga 1997 neainzi Ngatinamatei. Ndio album rangu rekutanga, akatoitwawo video neGrama Records. Kana uzichitungisa Townsend aichafurwa, I think I was the first person akabvumidzwa kuita video ipapo yeNgatinamatei. Okay, ichizoterwa ichiterwa naJesu number 1 inonzi Uyai Kwandi. Maibudisa ma-albums here kuti ma-singles? Ndaita ma-albums. Yeah. But pama-albums ipapo ndaipika ma-songs andaifunga kuti aya ndo maitangu ndo andaitisa ma-videos. Saka all in all makakwanisa kuita ma-albums mangani? Ndichazvirangarira here akomana waMutunhu neMago. I think 5 or 6, I'm not sure now. Pachemberwazve kwabviwa waMutunhu naMago. Muri Zimbabwe mondiregerera pauro pangu hameno zvapari kuita. Ndofunga kana voice rangu muri kurinzwa kuti harisiriro chairo ramunoziva, iri ndere kukwereta. Asi nekuda kwekuti ndasangana nehanzvadzi yangu ndati aiwa zvekurwara ngazvimbomira. Hanzi vanhu vangu vakuti hanzi chibvai kusanyati dzokai kuHarare. Aiwa tadzoka. Ndakaona macomments story yatakaburitsa nezuro. Saka apa pamairidza imi chikwata chenyu changa chakamira sei? Changa chine vanhu vakawanda sei? Chikwata chachine vanhu from 8 to 10. Nekuti taidawo zvinhu ziterekika zviri zvepamusoro, like taizoincluda makonkazi, zvimacowbell, zvekungotiwo urakidza kuti ndakurawo ndabva pakukambaira ndakuendawo pakumbonodzidzira kufamba. That was my band. But richiripo here kana kuti iri zvimakuita zvekuhaya muchi ezvinezvi like kukura kwandiri kuitawo vari kukura, but vese varipo. Zvokuti titombone nguva yekuti ndogona kuona Mwari kuAmerica ouya wati hatimbonorova itenda tonoridza ari kuSouth, but I'm glad vashoma wakafa. Ndikurangara muchipefoma madhezana Pastor Kasi ndizvo? Yes, panguva yakwana. Nguva yakwana. Na the late ainzani mukadzi akafa ane accident uyu? Jackie Madondo. Jackie. Yes. So continue resting in peace. Amen. Yeah. Right. Saka iye zvino mune zvamuri kutigadzira here? Pari zvino handidi kureva nemi. Shungu dziripo asi hey, omwe dziri kuremerwa. I'm so financially crippled zvekuti dzimbo hadzipere. Ndine dzakawanda but handisi kukwanisa kuti ndiende kunotsikisa. Handina mari yacho at the moment. Right. On a more personal side. Yes. Matime mukuchiredzi
muina ex husband wenyu amuchisina murume here zvinezvi? Andinototanga izvezvi ndakatosiyana nemurume kuna 2018. Saka sofa ndatotomboti fambei. Saka pandai kutsoma paipa dai wakangondicheuka munovira mara imi munoti Mwari haazive here? Mwari anoziva. Taakuda kuti timbonwira mvura imbotiroerai kamwe kambo. Jesu number 1. Jesu I number 1, wedu number 1, number 1 Jesu. Haikona number 2, haikona number 3, Mwari wangu number 1. Oh, I number 1, I number 1, I number 1. Jesu wangu number 1, I number 1, number 1. Aiwa, nyango ndidega ndaombera. Munomboera chiko mtupo iyi? Ruma andi mtupo wangu handina mtupo. Andiuzive. Taura icho kwa. Taura icho kwa andiuzive. Alright. Ndiri kuutsvaga. Saka muri yenyu yakurose? Ndine vana 2. My firstborn is 19. Musikana anoteera ane 15 years. Ndeve ne3 wana akafawo muna 2018. Saka ndasara ne2. Machanzi Brandon Machimbira, mwachanzi kunaka kwashi Machimbira. Saka kuvana venyu pane here ari kumbodawo kupinda mutrade ramama kana kuti? Vana vangu vari tricky pakuti indini ndaingoramba handiwanzodawana nita music. Say mama, mukomana is so talented, anoridza. Anofarira mbiri, anofarira makibhudzi, anotoridza. Musikana anogona kuimba, anogona kutamba, but haazvide. Anongozvitira ari ega. Vese I can say chipo chiripo kwavari. But kuti achazviita, I doubt so much. Vane zvimwewo. Muri Zimbabwe tirimo muchirongwa another level. Semazira munoita kamuchirongwa chino tinopa platform zvakare kumafans eDrumas Media, kumafans muimba tinenge tinaye nhasi tina Amanda Sagonda, mibvunzo vane mibvunzo kwavari vanhadzadzi vangu, garai matumira, since vanhadzadzi vachiti havazive mutupo mamasivanda rai Mari kunditi nzouka. aiwa nzokwete ini ndimera shumba saka ndaziziva kuti munondendeza kwenyu. aiwa asingade zvakanaka ndiani? hapana. Right, munguva yenyu yekuimba iyi mune here zuva ramunoti iri handife ndakarikanganwa? chii chakaitika? mamuri kupi chiita saarea yemusic? Zuva randingapera ndakakanganwa pandakanonzi ndiimbe official opening yeparliament 2016. Ana yangu yakatorohwa nehana kuti neniwo here tenzi. Ndine ene mapefomero acho andakaita ndeva yekuti gumbo rinotodembuka serehwiza. But zvazvine zvisingaite ende ndakatenda Mwari. Ndakatomboraramawo zvakanaka, soft life so. I don't forget that. Because ndaifunga kuti hazvingoendeswe munhu wese wese, especially kana wegospel like ari humble seni. I didn't expect that. But nyasha dzakangondivingirawo ndikatoona ndatopindawo paSheraton. Aiwa, it was such an honor for me. Okay, iranga rizuva rakanaka ramusingakangana. Kora munoti zvakadhakwa musi iwoyo. Ndozati vaimbi mune mazuva zvinombokudhakirai zvakaipa. Inini strength yangu chaiyo vanoiziva ndeyekutamba. But kuti utambe wonge sound iri right. Andicharemember kuti kwanga kuri kupi zvako. Ngati sound yange yakanaka zvekuti vanotanga kuridza varidza. Ini nchingoti pastage. Sound iyi yatanga vamboedza unzi gadzirai sound zvokuti ndakadisappointika zvezvo, ndakapedzisira ndakungoimba zvekuti ungachadi wanziimba hauna option B. But manje zvandakazoita ndaona ndarwadziwa ndadai. Ndakazongorescuwa nekamwe kamukomana kadiki kakangobva mucrowd kakanditambira, handitomboziva chi chakaitika. Pandatanga kutamba naye saka vanhu vakatofunga zvanga zvakariyeswa but zvasina and sound vayatanga kuita. Ndokupona kwandakatoita but it was bad. Zora musingakangana. Handiri kangana nanhasi. Right, so
tichitarisa music vaimbi vamamina ndo vamwe vatataura kavana jake ava tichikombea gospel music yakare mambotaura zvababa Mechanic Manyeruke toziva kuti ipapo yaive gospel music zveshuwa pamwe ndienda totora side ndikati zveshuwa yanga iri mature music tingati gospel music yakare neiri kuridzwa nhasi uno. What's your comment? I don't want even to compare or to what, but ndiri kuona sekuti vana vemazuva ano hongu vari kuimba zvekuti zvimwe zvatasingagonawo kuita isusu mazuva edu ndikuona vari kuzviita, but kudhara ndezvekuti vanhu vanga vaine maprinciples. Ndichikurangarira kuti ndichitanga kuimba kwanga kusingatambwe gospel music. I was one of the first vanhu vakatamba kugospel. Vanhu vangotanga kungotedzera like that. Saka ndingoti ira yega yega ine zvinhu zvainounza. Saka ini ndichida kungoona kuti paira ine what is taking place chichiri kuitika ndodzidzawo from there. Hauzoshayiwo chaunogona kuspacewo nacho pane zvako zveold school still ma old school wotorawo zvevadiki wotoona kuti zvinhu zvako zvakutoendeka zviri nayo. But tichitarisa futi kunemi vaimbi vegospel vakare ndinoona sekunge maimba zvamairarama. Ndiri kuedza kuti ngatiende kuna baba Mechanic Manyeruke. Ukawatarisa so unoona kuti aiwa munhu waMwari uyu. Uenda kuna mai nababa Charamba unoona kuti aiwa vanhu vana vaMwari. Asi nhasi uno vari kurwa gospel yacho ndinoona vamwe vacho vari kuinvolva madrugs chichi. Saka amuone here sekuti yanhau yevaimbi vari kuimba vacho kuti vazhinji vacho havasiwo straight ende anozokwanisa kuteerera dzidziso inobva kumunhu asiri straight. Pane paakunetsa handiti? Inini zvangu maonero angu ndopaanosiyana. Ndepekuti inini handidi kuti ndinge ndiri mutongi wemumwe munhu. As long as zvaari kuimba zviri kundibatsira handidi kutarisa danda riri muziso make kadiki. Inini rangu pamwe ritori zihombe. Because Bible rinotaura achiti regai zvikurirani. Achatonga Mwari. Kondadere yangu kumhanya sekuri kuna nguva ichauya chero ndikakunyebera inini. I know one day nchamira nchibvunzwa kuti Amanda waiudza vanhu kudai ko iwewe waite pane pasina zvekufekana fekana. Chokwadi chinenge chakungobuda. Zvabva zvandifungisa mumwe muimbe amaimboridza naye munguva imwe chete kuSouth Africa Lundi. Yes. Takazonzwa mastori aLundi hobo tikaita komana ko ndeipi futi zvinoitika mupenyu. Ya saka munhu aufanirwa kunge uchijaja zvechokwadi. Muri yeZimbabwe tina Amanda Sagonda muchirongwa azuva ranhasi. Iye zvine zvatakuda kuvakumbira vatiroyere 1 kambo tobva taenda kumibvunzo inobva kwamuri imimi mafanzi aAmanda uyezve mavatere kana kuti vatariri mafollowers eDrumas Media. Ndokuti tikwanise kukutorai tiende nemi another level. Ndiri mwana werudzi rukuru, ndiri mwana werudzi rwepamusoro-soro, ndiri mwana werudzi rukuru, ndiri mwana werudzi rwaIsraeri. Handidederi, handityi, handivhundutswi, handityiswi, ndingatye sei na mwana, ndingatye sei muvengi. Harima ndiri mukuru, harima ndiri mukundi, Jesu changu rangu rachamangwiza, handingatyi kwete. Mavanzwa hanzvadzi. Tabva tangopinda muchirongwa chemibvunzo. Pana ati anonzi Semazo ari kuSouth Africa. Hanzi Amanda Sagonda, toda kuziva kuti muchiri kuimba here nziyo dzenyu dzainakidza chaizvo dzaindisa padyo naMwari. Ndofunga mambopindura nai. Kuimba muchiri kuimba asi mangoimba kazeze. Ndofunga dzokorere nesimba ndichiri kuimba asi kurekodha ndokwanisiri kuita. Right. Tina Botho Mlambo ari kuNyanga. Hanzi ane mibvunzo yakawanda. Ane mibvunzo ngeza tichonge ndedu 1 by 1. Hanzi mazuva ano muri kuita nezvei?
manyanya kunyarara. Mazuva ano ndiri kuita nezvekugara chaiko hapana zvandiri kuita. Hanzi before going solo akamboimba nevaimbi vapi nenziyo dzavakatsikisa. Ndofunga pa akutaura nyaya yema-collaborations zvakare. Pane vaimbi vamakamboimba nawo here? Yeah, ndoda unyatso kuanza mubvunzo wake sekunzwa because ati before going solo. I just started solo and ndinambobvira ndakaimba nemunhu. Though ndakaita ma-collab like I said, ana Rev Chivaviro, ana Bethan, ana Jonah Mugazi. Vakawanda vamwe vacho handichatozivi. But you kuma-collab song yamunoti iyi ndo yakanyanya kunetsa ndeipi? Haisi one dzakawanda because hadziri dzimbo dzevanhu. Ini ndindaitofichwa ipapo. Mkoma botho taapa question number 3 naye. Hanzi ne-AI technology yaveko iyi. Muri kuzvoonawo sei mubasa remimhanzi? Vanoitambirawo sei technology iyoyi? Ina handidi zvangu kunyeba kutechnology ndakasara, but with AI zvandakanzwaona banguro vangu vainditsanangurirawo. Vaindiudza kuti unogona kungosvika wangoti da kunyora song yangu yakati yotokubatsira wotonyorerwa. Saka hausisina need yekunyanya kukrengeka musoro, ndokunge uri munhu wave kunyorerwa. But for me handiimbe nekuti ndiri kuda kuti ndiimbe, ndoimbiswa. Because AI unongoipa voice yako. Inondiudza kuti hachidai yotoita. Yobva yakuimbira. Samwe tine dambudziko rekuti tinotoimbira zvekudana. Kana ndisina kunyoreswa song yekuti ndiimbe nguva inochero dzikaita twenda handiburitsi. Ndo zvakasiyana. Mukoma botho wemulambo vaendera mberi vachiti makambodzoka mugame ndokuzodii futi? Kusaziva hangu mukoma kuti ndakadzoka nchibva kupi. Ndakadzoka, alright, let me take it sezvamaona sezvamuri kutaura. Ndakadzoka bvandazongoponja futi sevhiri. Ndo zvakaitika. But ndiriko ndichiri kushuvira kuendera mberi. Yes. Hanzi ko iye zvino mune ma-live shows here amunomboita. Hamuchiri kuita izvozvo kana kuti makatoita sei? Makatosiyana nazvo. Mashows ndiri kuita. kuita. Mhanzi yenyu toiwana kupi? Mashows tiri kuita pandenda kokwa ndinoenda kunoita mashows, but I'm not planning my own like I've said before kuti nezvakandiremera zvekuti handina mari yekuita zvinhu zvangu sezvandaita kudhaya. But ukaenda kuma-churches unogona kutondoona, ukaenda pa-social media unogona kutoona ma-posters anezita rangu kureva kuti ndichiperforma ikoko. Hanzi izvo muripo here pa-social media? Ndofunga ndo mataura muri kuita nei? Kana aripo ngape vanogona zve-social media vamusimudzire? Ndofunga kutaura link racho. Makagadzira here platform yenyu imimi? Ya, iripo Amando Yekwasagonda. Ndo randinoshandisa hendo iroro zvese. Ndofunga mukoma botho wemulambo vatipa mibvunzo yakawandisa, vakavhirawo vabiyawo vasina kunge vachikwanisa kupinda muchirongwa nekuda kwenguva, nekuda kweshort notice yatapa kune ruzhinji rweZimbabwe. Zvakadaroka takuda kusvika kwamvura yacheka makumbo. Ameno mashoko amungade kusiyira veruzhinji? Ndoda kungokuudzai kuti tariro hainyadzisi. Hazvinei kuti uri kupindana nenguva yakadii. Bhaibheri rinobva rataura richiti, is there anything too hard for me, kuna Sara, kubhuku raGenesis. Zvoreva kuti Mwari haana chaanokoniwa. Ini ndinogara ndichitaurira vanhu kuti handitarise zvinotaurwa nevanhu, mamiriro ezvinhu nguva kana zviri kuitika pandiri. Hazvichinje umwari huri mandiri. Even if ndisina 50 cents yekutenga mavheji, handidhaute simba raMwari randinoziva rigere mandiri. Saka kana newe kwauri ikoko, hazvinei pamwe wakasiyanawo nemurume saAmanda. That's not the end of your life. Kuchine upenyu, tariro iriko. Move on, continue in Christ. God bless you. Thank you. Imi munoti Mwari havazive here? Mwari vanoziva, Mwari vanoziva, Mwari vanoziva. Muchiti. Munoti, nai imi munoti, muchiti, munoti.
ndochirongwa chiranga tinacho Another Level naAmanda Sagonda. Tinotenda mhuri yeZimbabwe nekutitsigira kune vaimbika vakawanda vaya vaibuda pachena. Tibatewo panhamba dzedu dzamuri kuona idzo, tikushedze kupinda muchirongwa mahara, kungoti katidzure nekudzora ndangariro, nekuti veeji yedu ndozauti zvinovabata-bata. Vanobva vafunga kuti ndofunga mazvinzwisa zviri kuedza taura handiti ngasaka ndimune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Andrew Neshamba signing off.